Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena yakakodzera ngechikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that we don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangu wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekutaseni nekukurumidza kubhadhara rent. Right, ndane almost 6 months ndichitaura naMadzibaba Masango ndichiva advertiser panapa, handisanambowana munhu 1 atandishanyira kuinbox kwangu achitaura kuti Madzibaba Masango vakandivhara mari kana kuti vakandibira mari kana kuti zvinhu zvangu hazvisati zvaita, which means kuti Madzibaba Masango ari kurova basa. Saka ndatirega ndivadedze futi varamba vachidzoka panapa. Isusu topromota vanhu vanorova basa, vanhu vanogona basa tinouya navo, hatimbovawandise kwamuri handitika. Saka zvamanje ndina Madzibaba Masango online. Madzibaba makadi? Ngoma holi toti muri sei baba, kuri sei ku South Africa? Aiwa, ku South Africa kuri nani? Makangotisiya tine nyota, makatisiya takarembera mukati muchauya ku Cape Town nanhasi. Chinoitika mukoma hori ndechekuti inyaya busy kana uchinge uchibatsira vanhu manje wakawanda kureva kuti aumire pachinhu chimwe chete, unenge uchiti wakabvapo uende apa ubvapo uende apa kuti zvese zvibalance. Right, Madzibaba, ndine nyaya tisati tapinda munyaya yedu yekuti pane zvamuri kuronga. Ndine nyaya yekuti pasocial media taona ana Madzibaba vakawanda vari kurohwa. Vari kuuya nezvinhu zvavo vachinyembedzera kukanda zvinhu vachiita sei. Chii chiri kumboitika Madzibaba? Ndisaka takataura takati isusu chinoitika ndechekuti kune vaprofita wechokwadi newefeki handiteka. Kureva kuti izvozvo vanhu baba, vanhu vari kunyebera vakawanda vachinyebera pasocial media. Ndosaka achitaura kuti munhu kana uchinge uchiona munhu achiuya pasocial media ndini Madzibaba nhengi, imbotarisai ground rake kuti rakambomira sei, akabva nekupi handiti. Ende munhu uyu anombowanika papi, anonguva yakareba sei ari muindastry iyoyi yebasa handiteka. Zvinobatsira vanhu vakawanda. Zvakafanana izvo zvakaziva Madzibaba Masango. Unoita Madzibaba Masango wananika kuHarare kugare, chero chitenderawo munzvimbo dzakasiyana dziri muno muZimbabwe nekunze kwenyika, asi vanotopamba pamuzinda pavanowanika muHarare murugare. Kwazotana Madzibaba Masango wefeki vanenge varimo vachitendera kuti kumashure kwedu vachiterawo zvavanenge vachiitawo mukati wanditeka. Saka vanhu wawanda maprofita handiteka. Vanocheza mazita yangu akatowandisa. Pano manga ari pachivhu, umanga izvi mwanga ari unonzi kwamurambi ndawo handiteka. Saka ndozvona. Saka kuti vakuita nhodzerwa, vakutedzera basa risiri riro ravasingagoni. Tati pajeke ipapo nekuti nyaya dzacho hadzisi kupera. Svondo nesvondo tiri kuona mamwe Madzibaba vabatwa varohwa, mamwe Madzibaba vabatwa nemukadzi wemunhu varohwa, vamwe Madzibaba varepa varohwa, vasungwa vari mumatare edzimhosva. Saka ndati tinyatsobvunzisisa, tinyatsoongorora kuti chii chiri kumbonyatsoitika, zviri kumbonyatsofamba sei. Ndosaka takudedzai panapa kuti timbokurukura nyaya. Zvakafanira kutarisa ini wakatarisa munhu akachena handiteka. Makatarisa history yangu inini handisati ndambosangana nemaskandal handiteka. Chocho chokwadi. Akadaro kubva 2008 handiteka. Kusvika pari zvino tiri kungoita basa zvakanaka, tichishanda navanhu zvakanaka handiteka. Mumwe achiti zvangu hazvisati zvaita adzoka uya handiteka. Umwe zvangu zvaita baba aiwa totenda Mwari. Umwe handiti mukaona kureva kuti mukana uri munhu wevanhu unofanira kugara nevanhu zvakanaka, uchishandidzana navanhu zvakanaka, vamatadzirana munoonesana zvinoti takati. Asi tinoonesana nevanhu patatadzirana kuti apa tatadzirana apa handiteka. Kwatitadzirana asi kureva kuti mabasa tikuita basa redu rakanaka, kureva kuti mukugarisana nevanhu handiteka unofanira kunzwanana nevanhu zvakanaka. Saka manje vamwe vanozviita chimbimbi ndoga plus 2 vazhinji vanowanza kurwawo ndokunyebera mafake prophets vazhinji vachivawo. Chokwadi izvo.
andizvimakana madungu achiti achaya mari erenti anditeka kureva kuti apa indodya naMwari kureva kuti vanhu vanenge vachitamba nevanhu pasocial media ndimakona hazvidi kana common sense zvinongoda kungoona wega kuti but uyu brain dzake hadzisi kunyatsoita musha kana pane zviri kutomushungurudza ngatigarei naye pasi ndopandiri kutaura ipapo imi mana madzibaba nevamwe vese makadaro ana profeti nhingi nananhingi munofanira kumutorawo mogara naye pasi momubvunza kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei, chii chiri kumbonetsa, nekuti hanzi takadya bhifi naMwari ainini zvinhu zvakadai. Nyaya iyo inotondishungurudza yekuti uye mukomedi handiteka but tozoita komedi tichitamba naMwari kusvika pakadaro here madzibaba? ndopatutaura kuti vanhu vakawanda mukomahori vari kutamba naMwari. Vamwe vanenge vachitonyebera vanhu mukati umo vachiita zvinhu zvakasiyana siyana vachitamba naMwari. Saka isusu vedu tiri kutaura kuti isusu giraundi redu munhu akada kuenga history yangu anoona handiteka kuti Madzibaba Masango akaita zvezvi, Madzibaba Masango ambori handiteka ndiri munhu ane history inoverengeka. Saka maprofeta aya takada kumatsvaga baba, tingamapedza akawanda baba efeki baba. Aiwa akawanda, but zvisinei kamataura nyaya yaMadungwe kana asi birthday raMadungwe ka hapana zvamuda kuvaitira here. Aiwa hano handisati hangu ndambowanzana navo kana kusangana navo ba, ndinongowanza kungovaonawo imomo zvivhitivhiti imomo. Alright. Aiwa ichokwadi ichocho. Right, nyaya hombe yandakudedzerai futi imwe madzibaba, hamusi kugara pasi, muri kufamba muchibatsira, muri kufamba muchirova basa. Ndanzwa runyerekupo rekuti munenge muri mugweru, svondo riri kuteera iro riri. Zvakamira sei pagweru apa? Ya, ndichange ndiri mugweru kumukobha 9 uko ndichange ndiri mukomahori. Ndine sangano rakakura chaizvo remugweru, saka ndoma ndiri kuenda kuita basa imomo. Saka ndiri kuenda kunoita basa mugweru. Ndichange ndichisangana nevanhu vakasiyana siyana vari kubva kunana Bulawayo, Kwekwe, nzvimbo dzakasiyana siyana vari kuuya nzvimbo yegweru. Mandichange ndichiita basa mupi? Mandichange ndichiita basa imomo munzvimbo yegweru imomo. Saka ndo nhau iripo kuti mugweru kutanga musi wa24 kutaura kuti musi weMonday iyoyo chinenge chakachaya. Apo pandichange ndichiunganidza masangano ese yandinotungamirira ekubata kwaApostori ari muno muZimbabwe ese achanga achienda kuungana kuti papi? Panzvimbo iyoyo. Alright, so this time zvasiyana, zvisisiri zvema one on one, izvi muri kuenda kunounganidza masangano, pane patori pachechi. Ndiri kuunganidza masangano ese nevanhu vari kuda kubatsirwa vachange varipo chibatsiro ipapo pachena handiteka. Ipapo chionana nemunhu waMwari ipapo pachena. Saka tiri kuti munhu wese anouya ipapo oonekwa nomweya waMwari. Aiwa, muri kuzvinzwira mega, musazoti anonyeba chakazoti chikazoti. Hanzi huyai tibate basa pamwe chete kubva musi weMonday musi wa24 kusvika musi wa29 musi weSaturday vanenge vari kugweru. Madzibaba Masango masangano avo ese aripo, ende wataura kuti aiwa pachena, hapana munhu ari kutonyoresa munhu mari. Kana uchida kuti nyaya dzako dzingovhirwa ipapo dzinongovhirwa, wobatsirwa ipapo. Ukazodawo one on one after service ameno panenge pane urongwa, unenge uripo here urongwa hwakadaro? Nekuti pane vamwe vasingada kuti nyaya dzavo dzibude pachena. Ya, ndizvozvo vazhinji vachange anenge aine private yakewo, vamwe vanenge vachitibhuka tichivaudza pokusangana navo vachibatsirwa vasingada kuonekwa paruzhinji. Zvese zvichange zviriko izvozvo handiteka. Nevamwe futi izvozvi vamwe tiri kubatsira mukomahori maonline vari kunana England, vari kunana Australia, kunyika dzekunze. Tiri kusangana navanhu vatiri kubatsira online handiteka. Saka tiri kuti vanhu vese vekunze kwenyika online yavo yese inotova nebooking mukomahori. Asi kana munhu aona kuti anoti paSouth Africa padhuze apa, ndoda kungoya kuno kuZimbabwe todaidza kuti uya, ukaona nguva chete kutedza queue like nhasi Tuesday izvozvo, so ndakutoenda kupi kwandinobatsira ndiri. Vanhu vanenge vakatozara vakatedza queue yavo. Kozoti kuno mumwe munhu anenge akakwanisa kuya kuno techitaiwa pafoni panobhukwa neprivate handiteka. Munhu oonekwa toudzwa kuti ano pafoni panoshandiswa zvakati woita private yako wobatsirika. Yes, saka kugweru chatinenge tino maprivate futi ikoko vanenge vachida vasingada kuonekwa vhasi pakara panongounganwa pana vamwe vasingada kuonekwa vanenge vaita private yavo, saka tinovapa nguva yacho.
pane vamwe vasingatomboziva kuti Madzibaba Masango ndiani. Pane vamwe varikutanga kutonzwa nezvaMadzibaba Masango nhasi. Saka toda kuti tingoti turu mbichana titaure matambudziko amunokwanisa kubatsira uyezve zvakamira sei. Saka munogona ngoti ga kuitira vamwe vaya vatosanganawo nevhidhiyo iro riri nhasi varikutoshamisika varida kutobatsirwawo. Saka chingotaura kuti munokwanisa kubatsira zvipi Madzibaba Masango in short? Tenda Madzibaba Masango kana kuti mutumwa Masango ndini wacho ndikutaura ndiri panapa ndinowanika munzvimbo yeHarare kumusha kuri kuMabhidharweni kwanditeka. So matambudziko atinobatsira isusu matambudziko akaita seekuti vave vari kunetsekana nenhau dzimba dziri kunetsa dziri kusheka stereki masina mabasa anditeka. Vacho vanotauta murume wangu anetsa kwenguva yakareba tiri kuita zvese izvozvo tinoita zvimwe zvatinobatsira izvozvo. Vanorwara vaita ndakazvimba madumbu ndakazvimba makumbo vamwe vaita isusu bhizinesi rangu harisi kufamba zvakanaka. Zvinhu zvatikawanda zvatiri kubatsira zvakaita sezvipi zvaizvozvo ndiyayo akafanana nekuti vanenge vachinetseka mudzimba vanenge vachiti dzimba dzedu dziri kunetsa asisi kugarika zvakanaka. Ivavo vane mabhizimusi asiri kufamba zvakanaka. Vamwewo vanenge vachitaura kuti isusu tiri kurwara nemuzvirwere zvakasiyana zvatiri kubatsira. Ndo zvinhu zvatiri kubatsira izvozvo nana lokusenda ivavo vagara vanhu vari kutoziva nenyaya dzelokusenda. Zvinhu zvatiri kuita zvipi izvozvo zvese zvatiri kubatsira zvinhu zvakadaro izvozvo. Aiwa ndiri kuzvinzwisisa ende tiri kuzvibata ende ndofunga vanhu vari kuita sei vari kungozvinzwirawo vega handitika. Hameno kana kuti pane mashoko here amungade kuwedzera mashoko ekupedzisira Madzibaba kune vakateerera? No, ndotenda kwazvo. Nhau iripo ndeyekuti isu tiri kuti Madzibaba Masango vari kuti hakuna chinoramba nezita raJesu anditeka. Ende 2 zvatiri kuita zvese zvinhu zvokuti kana uchingovabatsirwa ukauya chete uchingobatsirwa tiri kuona matestimoni akasiyana tisakwanise kudoma kana kududzira. Asi choitika chekuti kuno vamwe vanogona kudzikisira munhu kuti hazvipi ana isiti kuti munhu uya uzvionere wega nepagiraundi like munzvimbo yeGweru ndikuti vagari veGweru vakomborerwa ngavauye vazvione pagiraundi wega. Aiwa ndiyo mashoko amuri kungonzwa kubva kuna Madzibaba Masango kuti hanzi vagari veGweru vaita sei vakomborerwa ende nyasha dzaita sei dzawanzwa kubva musi wa29 kubva musi wa24 Monday kusvika musi wa29 Saturday. Aiwa muri kungozvinzwira mega ndiwo Madzibaba Masango. So kana uri pedyo kana kuti uri muGweru aiwa wandira pamukobha unoita sei unobatsirwawo. Tsvaga zuva raunongoendawo ipapo kubva musi weMonday kusvika musi weSaturday. Aiwa Madzibaba ndokutendai nekutibata right. Mangozvinzwira mega Madzibaba Masango ndo anga nchitaura navo mutumwa Masango tichikurukura tichionesana kuti zvakamira sei. Mukobha chakachaya kubva muswani musi wa24 kusvika muswani musi wa29. Madzibaba Masango anenge ariko kuGweru ikoko vachiita sei vachibatsira vachibata basa rani raJehovha handitika. So ndonyaya yanga chikufamba nayo zvamanje kuti ndingokunzwisai ndimbokuratidzai kuti zvakamira sei zviri kufamba sei. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinotevera.